Vatiunganidza nhasi uno paMurewa. Tiri pano tese taungana kuBhetrehema reJudhea, ndiyo nzvimbo yaMwari. Mwari anonoungana nevanhu pasango, ndipo pano pakagadzirwa tembernekeri yaMwari. Tiri pano vanhu vake tichimuteera, ndizvo zvinodiwa naMwari, kunyarara. One verse. Zvino ndakaona denga idzva nenyika idzva. Mutumwa akaona temberi yakare, nhasi uno akati ngatiiwake. Nokuti denga rokutanga nenyika yokutanga zvakanga zvapfuura. Zvatiri kuona izvi zvichadarika, asi ipo paya hapachadariki, ndipo pachazoponera vatsvene. Negungwa rakanga risisipo. Zvamuri kunzwa makungwa ari kuzara aya anenge asisipo. Ndikaona guta dzvene. Mutumwa akaona guta dzvene. Jerusarema idzva. Jerusarema idzva riri kuwaka riya. Richiburuka richibva kuna Mwari. Iro rakanga richibva kuna Mwari. Rakagadzirwa somwenga akashongerwa murume wake. Iro richagadzirwa semwenga akashongedzerwa murume wake. Ndikanzwa izwi richibva kudenga richiti. Inzwi rakabva kudenga richiti. Tarirai tabhenakari yaMwari. Tarisai temberi yaMwari yakuwakwa, nguva dzafamba. Iri pakati panhu. Iri pakati penyu imi muapostori, saka muri kunzi shandirai temberi yenyu. Iye uchagara navo. Iye achagara nesu. Ivo achava vanhu vake. Isusu tichava vanhu vake. Mwari amene uchava nawo. Isusu tichava naMwari, isusu Mwari achava nesu. Ave Mwari wavo. Isusu achava Mwari wedu, akagara pakati pedu nanhasi ari Mwari wedu. Kunyarara ngakuve. Amen. Tinotenda mutumwa waMwari pamakati vanhu vaungane paMurewa, vaungana wari pano patemberi yenyu. Mwari wakomborerei, tinochema pamberi penyu. Ngavasiye kuengana, ngavasiye kutukana, ngavasiye kuba, ngavasiye kuroya, ngavasiye kutukana. Munhu waMwari anoda zviro zvese zvakati chechetere. Vanhu ngavadanane sekutaura kunoita mutumwa kuti kana mukasadanana kudenga hamusviki. Uyu mutumwa uyu haafananidzwi neumwe munhu. Mutumwa ndimutumwa, akagara ari mutumwa narini. Nyarangakakwati hakuna pakati pedu akafanana naye. Iye akafanana nemwanakomana waMwari, ari iye Mwari. Akati mukaona ini mwaona Baba, mukaona wababa mwaona ini. Kunyarangakakwati kuna Jesu.